mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nasi ndina brother Nashi. Muri seiko brother Nashi? Thank you very much for inviting me to your show. Yes, vadiwa vateereri, nasi tina brother Nashi mustudio, ndivo vachange vachizotipa ma-advices avo, vachitipa miono yavo. Are you ready for this show, Mukoma Nashi? Yes, I'm ready, Sita. It's brother Nashi, by the way. Oh, okay. Oh, yes. It's brother Nashi. Vanoitwa ivo brother Nashi, not Mukoma Nashi. Reketa iti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Are you ready? Yes, I'm ready. Okay, I am ready. Rekedzai tiverenge message yedu yekutanga. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini wo Mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndine murume uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyu wandiri kufambidzana naye iye zvake abve zera ende atova nevazukuru. Saka pane nhau iripo. Mudzimai wake akashayika mainge muri mugore ra 2016. Saka afa kudaro, then murume uyu wandiri kufambidzana naye akati ava kuda kunoisa tombstone paguva remukadzi wake. Hama dzacho dzakabva dzachizoramba. Ndakamubvunza kuti kosei hama dzake dzakaramba kuti iwe unge uchiisa tombstone paguva remudzimai wako. Akabva achizoti kwandiri nekuda kwekuti vainge vaine chikaranga chavo chavainge vachida kutanga vamboita. Saka ndakamubvunza kuti zvino zvawava kuda kuti tinge tichiisa tombstone now, chikaranga chacho chakatoitwa here? Ari kuti iye kwete, hachisati chaitwa. Ndakamubvunza kuti sei vasiri kuda kuti chikaranga ichi chinge chichiitwa. Ari kuti nekuda kwekuti mudzimai wake akafa zvainge zvisina tsarukano. Mudzimai wake akakomita suicide mushure mekunge vabva kuvacation. Vakaenda kuDubai for a vacation. Paakadzoka vakadzoka ndokubva vachizoita party, birthday party raamai guru. Saka pa birthday party apa, then murume uyu wandiri kufambidzana naye akabva achizopa mudzimai wake a birthday present of a Mercedes Benz yainge iri ye-white, iyo yainge yakatengwa kuSouth Africa, yainge iri nyowani motikari iyoyo. Then ndokubva achizokomita suicide. Murume wandiri kudanana naye haakwanise kuti ange achindiudza kuti sei mukadzi wake akazokomita suicide sevanhu vainge vachirarama upenyu hwakanaka, nekuti vanoita cattle breeding baba ava ende vane mari dzavo plus ndi gold buyer. Ndakavabvunza kuti kasi mainge muchivaurira here amai guru what really happened, but havakwanise kuti vange vachindiudza kuti chii chakakonzeresa kuti amai guru vange vachizokomita suicide. Iyo ndeimwe nyaya yazondiunza panapa. Inyaya yekuti murume uyu ari kuti anoda kuti ndinge ndichienda kunogadzirisa tombstone ndiri inini, like kutoenda kune vanhu vaya avo vanoita zvekugadzira matombstone. Kana ndaenda ikoko ndobva ndabhadhara. Ari kuti pamari iyo yandinokupa iri mari ye-monthly allowance, because each and every month mari yandinopiwa it is between 2,000 kana kuti 3,000 US dollars. Ndo mari yangu yandinopiwa ye-monthly allowance because mari vanayo. Saka ari kuti mari yandichakupa iri mari yako ye-monthly allowance ndo yandinoda kuti unge uchibhadharira amai guru vako tombstone. Then kana toenda ndichatungamidza iwewe pamberi, ndinenge ndichitevera ndiri kumashure kwako. Then tobva tachizoenda tonotaura nehama dzemudzimai wangu. Zvimwe kuda kana iwewe ukasvika paground uchiti ndiwe mukadzi mutsva, saka pane zviri kunetsa murelationship ende zviri kunetsa. Tiri kuti kana tikafamba tiri kuudzwa kuti tinofanira kuti tinge tichizoisa dombo paguva raamai guru.
zvikuru. Ndakashamisika nazvo, kunyange pandakaudza imwe friend yangu kuti ndo zvandiri kuudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita. Friend yangu iye ari kuti kwandiri, ko kana kuri kuti baba ava vakaromba, ko kana kuri kuti hama dzemudzimai wavo dzinotozviziva kuti vakaromba, iwewe ndiwe wava kuda kutambiswa front, uchaurayiswa, chingorambana naye. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichisiyana navo baba ava, but ndine kamwe kaproject kangu ako kavanga vachindibatsira nako. Ndanga ndichida kungoshingirira kusvika ndapedza kugadzirisa izvo zvandiri kufanira kuti ndinge ndichigadzirisa, but dambudziko mukoma ndiroro rekuti kunyange ndichida kugadzirisa izvo zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizogadzirisiwa, but panoda mari, ende zvinotoda kutoti ndinge ndichitomboshinga, ndichiramba ndakashinga ndiri pavari baba ava zvimwe kuda kana kwegore rose kana kuti 2 years, because it is a big project. I am now into real estate. Ndine land yakakura iyo yavakanditengera. Land iyi ndoda kuti ndige ndichizovaka dzimba like a gated community, saka land yacho haisati yapedza kubhadharwa. Kana kuri kunzi ndikaramba kuti ndige ndichiita izvo zvavari kuda kuti ndige ndichiita zvimwe kuda, vanokwanisa kubva varegedza kubhadhara land iyoyo apa mapepa ndisati ndava nawo maoko, even though tiine mari iyo yatakabhadhara. So I need advice kubva kune vedare renyu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rikaiti mbunzwa kuna brother Nashi, amene kuti munozvionawo sei brother Nashi, what do you think about nyaya yavanzvadzi vedu ava? Chimbotipaiwo muono wenyu. Chekutanga chandingada kungoadressa about nyaya iyi mukoma Nashi ndechekuti from the look of things vanzvadzi vedu ava vatosarudza kutengesa soul yavo, even if tikavapa maadvice, but vatosarudza kutengesa soul yavo nekuti vari kuti ndikuda kushingirira kusvika ndapedza. Vane project yavari kuti vane project yavo yavainayo, vari kuda kuzoita zvereal estate. So what will it profit you after you have lost your soul? Because it's obvious she is going to lose her soul to this man. Kunyange zvikanzi murume uyu zvikanzi anenge akaromba, maonero angu ndeyekuti she is still going to agree kuita chivanhu chavari kuda kuitiswa chekuti ivo ndivo vanoenda vonotengeswa tombstone remukadzi iye, even though she never knew that woman. Voenda zvekare kuhama dzemukadzi iyeye dzavasingazivi, vobva vanonyepera hama idzodzo kuti pane zviri kunetsa murelationship yangu, saka mwana wenyu akafa ndiye ari kukonzeresa maproblems in which it will be a lie. Saka she has already decided to sell her soul to the devil. Saka kwamuri vanzvadzi ndinoti if you have decided to sell your soul to the devil, no kuti kunyange mukazotenga land yamunenge matenga, but later on in life you are going to regret it. Murume uyu anotoratidza kuti akatoromba. Zviri kutaurwa nefriend yenyu, there is a big possibility that murume wenyu uyo wamuri kudanana naye akaromba, and deep down in your heart you know it kuti munhu uyu akaromba. Ndokusaka mauya panapa. It is not normal kuti munhu akashayikirwa nemudzimai wake, apa mukadzi wacho mafiro acho awo aakaita akafa through suicide, akaita zvekuzviuraya, which means kuti there is something that is going on there. And on top of that, kubva zvaakafa hama dzacho dziri kuramba kuti pange pachizoiswa tombstone. Saka izvozvo zvine zvazvinotokuudzai vanzvadzi. A normal person would refuse kuti ange achinzi enda unotenga tombstone. Ungatenga tombstone remunhu wausina kumbogara wakaziva here. So that is my take on this issue. Our dear sister has already decided in her heart that she wants to sell her soul to the devil. If she
do sell your soul to the devil, definitely our dear sister is going to regret. I tell you this, she is going to regret. Even your viewers, they will agree zviri pachena izvi kuti murume wavari kudanana naye anenge akaromba murume uyu wavari kufambidzana naye. Vedare ndo advice yamukomana Nashi iyo yavatipa. Brother Nashi hanzi my name is Brother Nashi ameno kuti vedare munozvionawo sei. You can also comment in the comment section. Vedare ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, asi zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Okay, nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma Nashi yangu haisi confession as such, but atoriwo makuhwa awo andoda kuti ndinge ndichiita. Ndine imwe best friend yangu, saka friend yangu mukadzi uyu inini naye hatisi kunyatsokuwirirana pari zvinozvi, saka ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimutengesa kune murume wake nekuda kwekuti hatisi kuwirirana. So handizivi kuti apa zvandoda kuti ndinge ndichiita handisi kungoshandisa here ma-emotions zvekuti mune ramangwana kana tikazotanga kuwirirana futi nebest friend yangu ndinokwanisa kuzonyara. Friend yangu ari kudanana neumwe murume uyo ane rimwe bhawa, ende kubhawa ikoko ndo kunotonwira murume wake. Saka zvavanoita nechikomba vanoti kana kuri kunzi chikomba kana chichida nezvake musi iwoyo chinobva chatengera murume wacho doro, anenge achingopiwa doro achinzi iwe inwa chete. Sezvo ari iye muridzi webhawa anenge achingomupa doro rekuti ange achinwa non-stop, then anobva abuda mubhawa rake obva aenda obva anorara kumba kwebest friend yangu usiku hwose. Apa murume wacho anenge ari kubhawa achijaiva asingazvizivi kuti ari kutyirwa mudzimai wake. Kana ndikaudza murume wacho handisi ndinenge ndangoshandisa here ma-emotions, because takangobohwana inini nebest friend yangu. I need advice. Zvaakaita zvakandibohwa, ndikataure hangu asi akandibohwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu hanzi akandibohwa. Munozvionawo sei Brother Nashi? Voudza here murume webest friend yavo kuti mukadzi wako ndo zvaari kuita, ari kukuhurira? Munozvionawo sei? Tipeiwo muono. Pane imwe nyaya yandapika up. Vanzvadzi vedu ava vati pane zvaakandibohwa, pane zvaakandiita zvakandibohwa. So unless vadzoka vakatiudza kuti friend yangu yakandibohwa pakati nepakati, unless if she tells us kuti ndepapi pavakabohwewa best friend yavo, then we won't be able to know kuti ma-intentions avo vachida kuzoudza murume webest friend yavo akanaka here ma-intentions avo kana kuti it is just simple revenge. What happened between these two friends? Vakatorerana boyfriend here? Unless if this listener comes back and then wobva vatiudza kuti takanetsana pakati nepakati, then we will be able kuti tinge tichikwanisa kuva advice, because iko zvinozvi maybe we might give a advice but iri advice yekuti munhu she just wants revenge, then vari kungodawo opinion yavamwe vanhu so that she can strengthen her case kuti vanhu vanotoona zvitori right kuti ndiende kunoudza murume wacho ndiparadze ingava iri marriage yake. Yet pamwe vakabva mukunetsana mushure mekunge vatorerana boyfriend. So maybe kana muteereri wenyu mukoma Nashi akadzoka akatiudza kuti pavakanetsana chaipo chaipo ndepapi, then we can be able, I think, to assist her much more better, because tinenge tava kunyatsokuziva kuti ma-intentions ake chiri kukonzeresa kuti ade kuzoudza
murume webest friend yake about this, but in the meantime zviri kuitwa nebest friend yacho zvakashata, kuti unotora advantage yekuti murume wako chidhakwa anofarirawo kunwa doro ari kubhawa ikoko, then mobva mamutreata as if he is a monkey in a zoo, momupa banana achinakirwa nebanana riya, then munenge muchienjoya muri busy muchiita bonde. That is almost like what is happening. Vari kumurezva nedoro paanenge ari busy achinwa doro, izvo muridzi webhawa anenge atori kumba kwake on his bed sleeping with the wife, which is very dangerous, because the day that he comes back toti akasika kubva kubhawa, ende vanhu vanoona, maziso evanhu vanhu vanoona. Izvezvi vatoripo vanhu vari kutozviziva kuti ndo zviri kuitika pakati pechidhakwa ichi nemuridzi webhawa chinopota chichipiwa doro. So one day someone is going to speak out, and when someone has spoken out, then what is going to happen, zvinozoitika ndezvekuti panozoitika violence, uya achangoyawo akangodhakwa obva angoponda either muridzi webhawa kana kuti mukadzi wake, munhu otoenda kujeri. So what you are doing is totally wrong. Okay, vedare ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndakadyawo nyama yevanhu vakafa. Please post my story. Asi kana muposta vigaiwo chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 25 years ekuberekwa, ndinogarawo kuGokwe uye zvekare ndinogara ndichiteverera channel yenyu. Ndauyawo neconfession yangu. Nyaya yangu zvizere yakamira yakadai: ndakakura ndichigara nambuya amai vababa vangu. Amai nababa vangu vakashaya ndichiri mudiki. Zvinonzi baba vangu vakangorwara zvainge zvisinganzwisisiki, ndokubva vachizoshaya pasati pakwana mwedzi. Baba vabva kuvigwa, amai ndokubva vachizoshaya futi. Ndaiva ndiine 6 years, saka amai vababa vangu vakabva vanditora ndokutanga kugara navo. Saka pamba pambuya vangu ndakatosvikawo paine vamwe makazini angu 3 vakafirwawo nevabereki vavo. Saka takanga tava vazukuru 4. Nekufamba kwenguva, pandanga ndava ne12 years, ndakanga ndakuziva. Saka ndakanotisa kuti pavazukuru tiri 4 ndini ndainyanya kudiwa nambuya. Pavazukuru vese ndini ndairara nambuya mubedroom mavo, on the same bed. Saka rimwe zuva mumwe mukadzi wemuvillage matinogara akabva achizoshaika nesudden death. Akangonzi ainge arohwa nezvishiri ndokubva afa. Ambuya vangu pavakanzwa nezvekufa kwemukadzi uyu vakaratidza kufara ndokubva vaenda kunhamo. Mukadzi uya paakavigwa, ambuya vangu vakadzoka kumba. Pavakadzoka kumba, ambuya vainge vaine mufaro ndokubva vandidaidza kubedroom kwavo ndokubva vati: muzukuru, nhasi tichadya nyama yakanaka, tinoenda tese kunotora nyama muzukuru. Saka inini ndakabva ndatobvunzawo mbuya kuti ndekupi kwaiva kuine nyama yakanaka. Mbuya ndokuti tinoenda usiku kunotora nyama yacho. Ndakabva ndanyarara, ndava kushaya kuti inyama yei iyo inotorwa uri usiku. Ava manheru, time dzekubika sapa takabika nemakazins angu, ndokubva tadya ndokubva tanorara tava mubedroom nambuya. Ndakabvunza mbuya kuti nyama yacho tinotora nguvai. Mbuya ndokuti chimborara muzukuru ndozokumutsa. Ndakashamisika nazvo ndokubva ndati nechomumwoyo, inyama yakamboita sei iyo inotorwa usiku? Ndakabva ndarara zvangu. Pava pakati peusiku, mbuya vakandimutsa ndokubva vanditi handei tinotora nyama iya. Ndakamuka, mbuya vakatora rusero nekashamu. Izvi zvaigara mune kamwe karoom kadiki kainge kari panze. Mbuya pavakauya nerusero nekashamu
vakabva vanditi bvisa hembe, ndokubva ndabvisa. Ivo mbuya vakabva vabvisawo hembe. Takabva tabuda panze ndokubva tanogara murusero. Takazongoerekana tasvika paguva remukadzi ainge akafa asina kurwara. Tava paguva paya mbuya vakanditambidza kashamu ndokunditi ndige ndichirova guva nekashamu kaya. Ndakarova guva neshamu yambuya ndokubva guva ravhurika padenga. Mbuya vakapinda muguva ndokubva vabuda vakabata chidya chemunhu vachibva vanditi ndinge ndichirova guva futi. Ndikarova ndokubva guva ravharika. Mbuya vakati imwe nyama vava kusiyira vamwe vavo. Inini nambuya ndokubva takwira rusero pasina kana time. Ndakatoona tava kumba. Patakasvika kumba mbuya vakabva vati ndibike nyama iya usiku. Ndakashamisika. Mbuya vachitora kashamu kaye katakavhurana kuguva ndokubva mbuya varova pachoto ndokutsemuka. paiva nehari yavakaisa nyama yemunhu yatanga tanotora muguva. Mbuya ndopa vakati muzukuru, apa ndipo patinobikira nyaya iyi nyama iyi yatauya nayo. Ndakashamisika nokuti kugara kwese kwandaiita ndaisaziva kuti pachoto patinobikira everyday pane hari iyo inobikirwa nyama yevanhu, asi taisaiona nokuti yainge iri pasi pechoto. Takabikira nyama iya yakazotoibva kuma 3 am ndokubva mbuya vapakura nyama iya. Ndakamboda kuramba asi mbuya vakabva vati unoda kuramba nhasi, wakatodya kari nyama yemunhu paya pandakakupa nyama mubedroom. Ndakabva ndaremember kuti shuwa ndine nyama imwe yandakambodya yandisina kuziva nekunzwisisa kuti yainge iri nyama yei. Ndakatambira nyama iya ndokudya, asi mumwoyo mangu ndainetsekana kuti ndava kudya nyama yemunhu. Asi nyama yacho zvakandinetsa ndezvekuti nyama iyi yainge ichitonaka zvekutodaro. Tapedza kudya mbuya vakavhara pachoto patanga tabikira nyama. Takaenda kunorara. Makuseni ndaifanira kumuka kunogadzirira kuenda kuchikoro, but handina kumuka. Kazeni yangu ndiyo yakauya ichindimutsa kuti iwe uri kuramba wakarara, muka unogeza uende kuchikoro. Ndakaramba kumuka. Ndainzwa hope dzekusajairira kusarara usiku nekuneta. Kazeni yangu yakanoudza mbuya kuti ndaramba kumuka. Mbuya vaiva kusaidi kwangu nguva dzose, kunyange ndiri wrong. Vakaudza kazeni yangu kuti andisiye ndige ndichirara. Makazens angu akaenda kuchikoro, ini ndokusara ndakarara. Ndakazomutswa nambuya kuma 12 midday ndokubva vandipa imwe nyama ndikadya. Mbuya vakazotora razor nemushonga ndokunditema nyora pamhanza. Dzimwe nyora ndakatemwa mumashoulders angu. Mbuya vakandiudza kuti dzaiva nyora dzekuti ndisimbe ndisavhunduka kana tikamuka huri usiku. Svondo iroro ndakaita 4 days ndisingaende kuchikoro. Ndakazoenda yava Friday. Ticha vangu vakandirova kuti ndainge ndaroverei. Inini ndiri grade 7. Kurohwa kwandakaita kwakandibohwa. Ndakabva ndanoudza mbuya kuti ndarohwa. Mbuya vakatumira mheni kumba kwaticha ndokubva yapisa property yose yaticha. Avo vainge vachinditicha ticha vakabva vandivenga kurakidza kuti vaiva vachifungira kuti ndini ndakonzera kuti vatumirwe mheni. Kubva ipapo maticha ose epachikoro pandaienda akandivenga. Ndakazonyora hangu grade 7 ndokubva ndafoira. Mbuya vangu vakati zvainge zvisina kana basa. Patime yacho ndaiona kunge mbuya vanondida, but chavaiita kuuraya future yangu. Kusecondary school handina kuenda. Mbuya vakati muzukuru chikoro hachina kana basa. Zvadaro nekufamba kwenguva ndakazoti ndava ne13 years. Mbuya vakandidaidza mune kamwe karoom kaiva pamba apa. Mukaroom umu maisabvumidzwa kupinda, asi ini zuva iri ndakabvumidzwa. Mbuya ndokubva vanditi ndoda kukuratidza hama dzako dzinogara muno. Ndakaona tuvanhu tupfupi. Naiti yacho yaiva yevana vane 3 years. Twairatidza kuti twakura, but turi tupfupi twaiva turi 2, kamurume nekamukadzi nechemumwoyo. Ndakati izvi ndizvo zvidhoma. Mbuya vakati ndinopota ndichibikira zvinhu izvi everyday nekuwacha magumbeze twaifuka. Twaiva nemagumbeze manyowani
mbuya vaiti kana vatengerwa gumbeze nemwana vaitora rakanakisa racho vopa zvidhoma zvavo. Ndakatanga kubikira zvidhoma zviya, ndaibika sadza nenyama everyday. Mbuya vaitochengeta nyama yezvidhoma zvavo, isu todya nemavegetables, asi zvidhoma mavegetables zvainge zvisingadyi nekufamba kwenguva. Rakati rava jana rambuya rekuuraya mwana wavo. Mbuya vakanga vauraya vana vavo vese vapera kusanganisa vabereki vangu. Ndakabva ndaziva kuti ndivo vakadya baba naamai vangu nevabereki vemacousins ataigara nawo vaiva vafirwa futi nevabereki vadyiwa nambuya. Saka mbuya vakati hwava usiku vakatumira zvidhoma kunorova cousin yangu musikana aiva form 6. Paakarohwa nezvidhoma akabuda ropa nemumhuno, akazofizuka ndokumuka akafa. Mbuya neni nevamwe vatairoya navo takadya nyama yecousin yangu ndokubva jana raenda kune vamwe. Nekufamba kwenguva ndava ne24 years ndakafurirwa nambuya kudanana nemurume wemunhu. Saka ambuya vakati vandipfurira kudaro kuti ndinge ndichidanana nemurume wemunhu, ndokubva ndabata pamuviri. Ndakamboda kutizira murume uya. Mbuya vakati hazviite kuti unge uchiita mukadzi wechitu, gara pamba uchawana umwe murume. Zvadaro jana rakadzoka kwaambuya futi. Mbuya ndokutumira futi zvidhoma zvavo kune imwe cousin yangu, but apa zvinhu zvavo zvakatadza kumurova. Ndokudzoka zviine hasha, ndokubva zvarova mbuya atenzi vazvo. Mbuya ndakanzwa voti ndazofa iko zvino zvinhu, ndokubva vanditi muzukuru ndoda usare uchengete zvidhoma izvi nekuti zvidhoma zvava zvako. Ndiwo akava mashoko ekupedzisira ambuya. Ambuya vachibva vafa. Ambuya vakavigwa, nyama yavo yakadyiwa nevamwe vavaitoroya navo. Ini ndikanzi nyama yaambuya vako hatikupi, tinoda kuzodya nyama yemwana wauchazvara kuti uzodyawo nyama yedu. Ndakafunga kuti vari kutamba zvavo kuti vanoda kudya mwana wangu. Pandichamusununguka takagara mazuva akapindana, mwedzi ikati haingasari 9 months ndokubva dzakwana. Ndokubva ndasununguka mwana wangu mukomana akasimba. Imwe mbuya yatairoya nayo ndokuya ndokuti jana nderako, uraya mwana wako tigodya nyama yakapfava. Handina kudayira chembere iya, yakasimuka ndokufamba ichigamhina nokuchembera ichiinda. Ndakasara ndichizviudza kuti mwana wangu, mwana handiuraye. Dambudziko ravapo iko zvino zvimukoma randiunza pano nderekuti machembere aya ari kuti ndikarambira mwana wangu vanoda kuuraya. Ini zvino ndikafa, mwana wangu anosara achichengetwa nani. Ini kuroya handichada, ndakadya hangu nyama yevanhu handirambi. Mbuya vangu vakandipinza muuroyi, kwaisava kuda kwangu, ndaingotevera mbuya. Handichada kudya nyama yevanhu. Mbuya vakandisiyira zvidhoma zvavo, handichazvida. Zviri kundipa munyama chidhoma chirume chava kundiita mukadzi vedare. Ndashaya kuti ndotiza here zvidhoma, hazvizonditeveri here. Kunyora dzandakatemwa dzinobviswa sei? Please ndibatsireiwo, ndiri nherera, handina anokwanisa kundibatsira. Ndichange ndirimo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Brother Nash, muri kuionawo sei nyaya? Tipeiwo muono wenyu. Pakarema mukoma Nash. This is a very challenging confession. Very challenging, but it is very simple. What our sister needs to do is to give a life to Christ. Hapana imwe nyaya, kunyangwe tikada taura dzimwe nyaya, but apapa I think she just needs to give a life to Jesus Christ. Then we can start from there, because from the look of things it seems as if vanzvadzi vedu, she is caught up in such spiritual darkness zvekuti
there is nothing that we can say to her for now. Ngavambotanga vapa upenyu hwavo kuna Ishe Jesu Kristu, then we can start from there, then we can start to give her other advices, because apa vari kutaura nenyaya dzezvishiri zvidhoma, it's a lot of spiritual darkness, saka vanotoda covering of the Holy Spirit first, so that she can have the covering of the Holy Spirit, then some of the issues they can be dealt with, because without the covering of the Holy Spirit, manzwa zvichinzi kune chembere dziri kuvabhejera kuti mwana anofanira kuti anga achiswa pachijana. Apa vari kurarwa nezvidhoma zvacho zvinovapa minyama futi. Saka for now, if she can find a Bible believing church for now, then we can start from there. Vanokwanisa kuzoita vachibatsirwa kana kuri kunzi vakaenda kuchurch, a Bible believing church. I think that is where we can start with our sister. So I believe kuti nyaya yavo ichangoperera pamuchinjikwa, kana vakatarisa pamuchinjikwa, that is where a story is going to end. Without that, I don't think kuti there is anything that any of us can do for her right now, nekuda kwe zvavari kusangana nazvo. Zvakangoma brother Nashi, zvakangoma hazvo vedu muri yeZimbabwe, asi ndo nyaya yavo yavainayo vanzvadzi vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, kana kuri kunzi munenge muine maconfessions enyu awo amunenge muinawo, munokwanisa kuya kuinbox, then you send me your own side of the story. Tichipeta chirongwa, brother Nashi, munoda kuudza vedare kuti kudii? Chandoda kungotaura ndechekuti let us pray. Spiritual warfare is for real, and also please follow my page ku Facebook uko. To those that want to see my page rinonzi brother Nashi, ndinokumbira mukoma kuti musazokanganwa. Please do not forget, isai link mu comment section. Vanhu vanogara chema vari kuti vari kusecha, but mimi hamusi kunyatsokuudza vanhu kuti page rangu vanorisecha vachiti kudii. Saka rinonzi brother Nash, ende ndichavaudza kuti vange vachizoisa link mucomment section. Muri yeZimbabwe mazvinzwira, hanzi nabrother Nashi, ngatisanganei kuFacebook. Vane page ravo ravari kuti vakagadzira kuFacebook, hanzi please follow me kuFacebook ikoko. So let us follow him kuFacebook. Ndichato kufollowa izvezvi. I'm going to search for your page right now. Mati rinonzi chi? Brother Nashi. All right, Nashi. Let me try to look for brother Nashi panapa. Nditarise panapa pa laptop pangu tuone kuti zvechokwadi muripo here pa Facebook. I'm there. All right. I'm there. Oh, okay. Ndiro rakanzi brother Nashi nai. Is this the one? Ndiroro. Okay. Because muchiri nema followers mashoma nai brother Nashi chichiri kuitika. Tiri kuedza. Oh, okay. Yes, we are trying. All right. Yes, all right. Ndokusaka mauya pano kuti munge kuzotsvaka ma followers. Okay, so vedari, inini ndava kuto follower brother Nash. Let me follow him. Okay, ndakufollowai mukoma Nash. Saka so far you have 680 followers. You want more followers? More. All right. Okay, vedare, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. I will be back with more episodes.